pane nhau aiwa inotsviriridza inoona kuti aiwa the SADC summit aiwa inova discredited, and at the same time zvinonzi mutungamiri wenyikawo aiwa anowo disappointed achiona aiwa mamwe ma5 head of states vasingauyi munyika yeZimbabwe kuzomukwememwereta pauchampionship hwake. Sanapenda mashoko anobuda achibuditsawo panapa nemutapo wenhau upo uchikunorodwa subscribe like turn on the bell like tina paende pakanyora achiti 5 SADC heads of state didn't turn up for the now discredited SADC summit, and we know that the tyrant will be hurt by this. Pro-democracy activists must be extremely careful because he will likely take out his frustration on you. The tyrant thought the focus would be on the summit, but instead it turned out to his crackdown involving torture, arbitrary arrest, and abusing the courts by denying bail to innocent pro-democracy activists. As Robert Mugabe said, Mnangagwa doesn't forgive. The beast will be on the proud to vent his anger on pro-democracy supporters. Stay safe. Panapa hupo chikono arikuya panapa achitara mashiko kuti aiwa mutungamiri wenyika ane a lot of frustration, akafrustratewa nokuda kwechito chaita kuti mamwe leaders haana kuuya kuzomukememwereta, but arikuya achieja pro-democracy activists kuti aiwa vakomana chenjerai, be safe. Panapa anokota mashoko ari kuti akatakwa naRobert Gabriel Mugabe achiti aiwa Mnangagwa doesn't forgive, achiti aiwa munogona kuuya mukazoona the blame yodzosera on you, kuti aiwa frustration yake oda kuipedzera pro-democracy activists, vanhu vari kuda chinjimika yeZimbabwe, achiti aiwa ite mamoves enyu zviri safe. Ndo zvatongona nawe inozongodzoka pakuti aiwa Nelson Chamisa mamoves anorova ari very wise, ari very intelligent, nokuti akarova mamwe mamove anohama macitizens the blame inodzoka kwaari. Samukona Nelson Chamisa dzimwe nguva akanyarara angaziva zvaanenge achiita. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu, musangano subscribe like, turn on the bell.